Anzate pwanya. Right. Wotoshaya kuziva kuti zviri kumbofamba sei, zviri kubva nekupi, zviri kuenda nekupi. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Makadiko nai Mandlovu? Aiwa, ndinofara Shumba makadini. Inini ndiri mutano. Muri mutano. Aiwa. Paya maiti imbwa inodanana neimbwa. Nhasi mune mchiti chii? Aiwa Shumba kacha ndingangotaura ndechekuti zuva nezuva ka rine zvaro. Asi libingelela muli yeZimbabwe ikuhlangana njalo namhlanje kolunye uhlelo njengokutsho kwami ilanga lelanga nje liza lithwele okwakho. Izolo lo besililethela ke indaba ekajaha owalala lenja. Namhlanje ke sikhona apha ke eGuruve kulo jaha njalo obonakale elele esenza idongi unkosikazi okuyinto esimangalisayo. Asisakwazi ukuthi kwenzakalani khona apha eGuruve, singazi kwenzakala eGuruve kuphela kumbe lalapha likhona balalele emakhaya izenzakalo ezinje isehlakalo esinje lihlangana lazo kunzima. Elami igama nginguThadiwa Shekuthama uMandlovu wenu ospecial. Inini chakundiviringidza panhawi ndechekuti uya wembwa pedyo nekuno wedhongi isame area ende nzvimbo yacho yese iri pasi pamambo mumwe chete. Zvinoreva here kuti zviri kuitika muGuruve chete kana kuti zviri kuitika nyika yese asi vanhu havasi kuzviona, kana kuti imhepo yasumukawo munzvimbo ino? Ndachitobvunza vateereri kuti kwavari ikoko zviri kuitikawo here izvi kana kuti zvingori muGuruve chete? Ini ndodza mai murasikwa ndogara parashik farm plot number 6. Chiitiko chakaitika rimsi weFriday pa 12 o'clock masikati. Ndakagara zvangu pavhuranda ndichida kuenda kuchechi ndikati ndane nzara chirega ndimbozorora ndiri pavhuranda. Ndakatanga kudya, ndakatanga kuona mukomana anonzi Akron achidzika neroad achibva kumusoro kumashedi. Vazukuru vangu ndobva vati honai Akron, ndikati aiwa ndikira ada kusunura dhongi ada kusada urichinja nzvimbo. Saka paakasunura dhongi ranga rakasungirirwa akatanga kufamba naro achidzika naro. Ndo pandakataura nehana kuti kwari kuenda pane dhongi risiri rake chirega ndisimuke ndinyase kuona. Pandasimuka anobva ndamira pachimuti chiri padhuze nepamba. Ndone ari kutorisimbira kutenda nedhongi, dhongi ranga singapachi ranga rakatodzikama kuratidza kunge muridzi wedhongi. Ndobva afamba ndobva ndatangawo kufamba nemumunda ndichienda rakatera nemuti. Chibva ndasvika ndobva ndamira pamuti. Ndobva ndatonga kamuzukuru kangu ndedhenze mhanya unoshedza maidheva uye kuno manje. Kazukuru kangu kakamhanya maidheva akabva wauya vachimhanya. Vataenda pamuti pere vatasvika vatamira uyu pake. Takaona mukomana achitanga kubvisa bhurugwa rake, ndobva abvisa kepisi nemapushi. Anga angosara nacho ihembe yekumusoro, zvese zvokupasa akanga asina. Mapushi chero kepa akanga angokumura, anga angosara netisheti yake chete. Ndibva vazongoyo vanhu vakawanda. Kasi ndinofungira kuti ruzhinji rangosvika rakamuonawo. Zvisiri zvokumboti pana akaudzwa vanhu vakazongoti timuvharei nechi nemashizha. Ndibva vamuvhara nemashizha. Kusvikira vanonzi vamaravanyika nevamaxeni vakati zvakunyadza nekuti pari kuya vanhu vakasiyana. Mhosva taiona sese masabu kuti nokubatsirai kupupura ngaachipfeka hake. Ndibva apiwa shoti remukati ndibva apfeka tirauza haana kumboripfeka. Taakumirirawo varidzi vedhongi kuti vaite sei vasvike nevabereki vake.
Indotwa Richard Nyarenje. Ndinogara kuGuruve pano paRush Pig Farm. Sechokwadi rinyaya yedhongi ndakafonerwa ndiri kuGuruve kuchechi. So ndinova muridzi wedhongi rakaitwa mukadzi naAkron. Vakatanga kundiziisa vakanga vachifona nefoni. Saka foni hatina kunzwisana zvakanaka, ndakazenge ndada kuvabata, ndakatadza kuvabata. Asi munhu akazondiziisa kechipiri. Ndakazondiziisa ndakabvunza ndakati chichaitika zvanzi pane vanhu vakatoungana mumba penyu pane chiitiko chaitika mumba penyu chakasamadza vanhu. Ndikati ndiudzei, vakambotanga kundivanza vanzi uyai noti tiudzei tiri kwazviite sei? Azviite. Ndobva ndazowana mota ndikabvunza vakandiudza zvanga zviripo zvizere. Ndabva ndasvika pamba ndakasvika ndikaona vanhu veshuva vakaita sei? Vakaungana vachiratidza kuti paitika chiitiko ichocho zvechokwadi. Ndikatorwa ndakaenda panzvimbo ipapo mbagesa dzabviswa dzanga akabvisa dzachita basa iro nedhongi. Ndikava nombo wokuziva kuti shuwa pano paitika basa because ipapo panga pachitetika basa zveshuwa. Ndobva ndazova nombo nazvo ndakati izvi zvitazviona hazvina anoramba kumboedza kubvunza vabereki vaAkron. Vabereki vaAkron vakati chokwadi ndizvo zvinhu zvaitika tazvionawo pamunhu sefodya. Saka ndo mamira zvanga zvakaita panguva iyoyo. Saka sechiitiko chakaitika tingotarisira kuona kuti ya kutozvibatsira uri wega kwakakosha kana kutotsvaga especially semuno munharaunda medu muno tine madzimai vakawanda, vamwe vasina varume, tine vasikana vamwe vabva zera vanoda kuroorwa, but zvinhu zvakaoma kuti munhu anobata chipfuwo ochita mukadzi. Izvezvi kana nesuwo nanhasi takabva chimiro, hatina chimiro munharaunda medu, zvinhu zvatinofanira kunge tichitarisira. Hatisina kana utungamiriri chaiwo huri padunhu kuti uzoverenga kuti utungamiriri munzvimbo yakafanana neiyoyo zvinenge zvakunyadzisa. Uye kana wakatosvika uchiti uri kutungamirira vanhu, vana vacho vachiita chimiro chakadaro, unosvika panzvimbo imwe isingaiti. Kana chiko chiri kuitika muchisiya vakomana vachienda kumadhoro? Zita rangu ndonzi Forget Rams. Zvinosiyana siyana, mukomana wezveshuwa kuti achadzeka tacha. Senini chimuona yanzvadzi yangu, saka zvandichaitawo nezvakaita zvakatondirwadza ndichatsvagawo musikana ndouya naye pane hanzvadzi yangu. Musikana zvinhu zvakurota anenge achidawo here hanzvadzi yangu kana kuti. Kana aramba ndonotsvagawo kumwe ndopo hanzvadzi yangu zvakaita zvakandirwadza ndichimuona yanzvadzi yangu. Tinoenda kun'anga kana matautanza ndichishonga takwenda kun'anga tinozwa takakunzwa tatora bade zvinadiyani ndini here ndakakunzwa tabade dhongi maprofita ari kwandira chokwadi mukomana hatitomufudzisa kana mombe ungomupa mombe saka svika kusangonadzokako. Ini nawo yangu yandiri kutaura kuruzhinji rweZimbabwe ndobva kwaMutare kuzimunya kudora estate sabhuku wangu ndikambarami ndiri mwana wekwaGundumu. Chandiri kutaura kuruzhinji rweZimbabwe uyu mukomana anonzi uyu Redfan atora kuti inini ndakarova mwana wawe mushure mekunge andivhurira dhoi chokwadi ndakamurova. Ndikasiya ndaudza amai vacho ndichiti ndarova mwana wedu, dzidzisai mwana ngaende kuchechi arege kubata zvaari kuita. Ndanzwa kuti iwo amai vacho akati shuwa ndakatombonogeza magumbezi kwaMorasi, mwana waye aita zvimwe zvinhu kwaMorasi. Saka sisi ndaakunyara nemwana ndikati mwana ngaende kuchechi musasiye mwana achidai. Musi wacho wazobata dhongi iyoyo inini ndakazvigarira pamba pangu tiri munizidhone kubata kwakaita dhongi akatuzikanwa nevana choti ndaAkron ndichiti ndikiri zvikanzi ndaAkron. Ini ndokuzoteera ndokuona mwana yabvisa bhurugwa achirara nedhongi. Saka ndaizvinyarara here muvhireji, ndaizvinyararire chini ndambobvawo kuzururirwa. Saka ndakutora kuziri rweZimbabwe kuti ndakutotya munhu wekwakarasa kuti ichaika ndirwisa usiku. Mhuri yangu yekwaMutare yekwaGundumura namegi uri kuHarare naanaini Grace mese muri kuHarare naana evidence mese muri kwamuri ziye kuti ndatakwa nemhuri yekwakarasa yekwamiro ndiye nditaka kupamba apa kana mukaona ndiye ndinowana ndiye mhuri yanitarisana inaye ndiye munovabvunza kumba kwavo nekuti vazvitaura pano. Ini ndasina kumbotaura mashoko iwayo, ndanga ndataura mashoko andakaona ndisina kuita zvakaipa. Asi vataura kuti amai ivava mushure wamabva kumba mwana wedu akabva aita mazuva abva abata dhongi.